Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHaterari 263 pano vandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel subscribe pamahara utena on that notification bell kuitira kuti pese pandinora tidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Mhuri yeZimbabwe, video randinaro ividhio iro remusikana uyo abuda nepabig app Bowery mutown. Musikana uyu ari kutaura iye achiti takanobata mushonga takaromba. Zvavakaromba anotora 5 liters per day dzemasperms. Ndokumurota zvandofika comment section pamusoro pevidhio ramuchaona nezvaro pamusoro pevaya vanoenda kubig app. Kana une munhu anoenda kubig app anofanira big app vamusendera this video anzwe mafunga ari kutaurika pathis video otaura zvaunofika comment section. Vari mabusiness avo varira kuadvertiswa vane nyaya dzavo dzavarira kuti dzibude pasocial media. Namba dzaHaterari dziri kubuda pascreen idzodzo munongondibata muti Haterari ndine nyaya yangu yakadai tibude pasocial media. N'anga dzichokwadi maprofita echokwadi ndiri kukutsvagai mimi timbokuitai interviews 1-2 much love. Ndo vanondiziva vanozozva ndotambira big apple saka ndofanira kuti make sure every day ndine 5 liters. Ndikasvika pane munhu wechirume even a hug kana kiss ndinokwanisa kudronza kana kudraina maspam kana ndotomadraina achitoenda kupi kunodyiwa nedax. Chandokwanisa kungoita kuzadza 5 liters per day yemaspam. What the fuck? Hello guys, anondiziva. I think vanhu vakawanda munondiziva. Ini ndinonzi Pauline, vamwe munondiziva muchiti Queen P. But guys, ndoda rubatsiro. I really need help like yesterday. Guys, mukana ndakobuda pachena kudai so ndashungurudzika. 2014 long back takaenda kuAustralia ndakaperekedza Joe. Ndichoenda naJoe kuAustralia taiendawo kunoita zvataita cause Joe ainohodha gold neck chains kuAustralia. Ndobva tazongopinda taitobhuka torara. Vatazongopinda mune imwe room the following day achiti kwatinohodha neck chains kwakavharwa nhasi sikava kutovhura the following day pampa nemachallenges angaitika. Tapinda mubuilding meme vanhu vese vanga vakapfeka hembe dzeblack like vanhu vaitoitwa ngevanhu tikati wandei vamwe vachitoitwa pamwe kuri kutoitwa mawelcomes kunge mababy welcomes ayaya. Vanhu vese vakapfeka hembe dzeblack tatopfugamiswa sikapamba toroni ndansiri ndega ini ndandauya naJoe. Joe wangu ndienda pane vamwe tatomira line paipai tamira line pakwauya mazibowels. Time yandikuti ndicheuke Joe handichatombomuone. Time yandoda kudai memchange mune mabodyguards ekutoti vakutokudza kuti it's too late ndangopfugama pai cause pankuri kuti it's either unoita kana kuti unofa. Patatopiwa mabowels edu anga ane blood red. Tapiwa mabowels ayai ndobva anga ane ropa rered. Tukatanzi imwai musikana kutanga kamwe chitwa kamwa ndobva yanga ndikapamva ndamwa rainga rakutoita ngedrink but wakaritarisa raive ropa. Tichipedza but apuriridzirwa kunge vasika varora vachangosvika mumusha. Guys, pasina time kwakauya maplates aya mawooden plates aya mawooden plates aya ane dhadha mukati. Ane dhadha ko mune satopiwa rake. Pasina time vanhu vanga vapfeka hembe dzeblack bavadisappear. Pauya munhu wese waaiziva. Joe atosvika ko Joe zvafamba sei zvikanzi Joe chitongonyarara zvikanzi anditi waingoti tihodhe sikaiti thought kuti unofarira zvekuita sei zvekuhodha zvekutodaro. Ndapiwa dhadha rangu rere. Joe ndiye akazonoudzwa nevanhu vacho zvandaifanira kuzoita. Joe akutoya kutondudza kuti alright zvaunoita dhadha iri kairi rinofidha nemaspam evanhu vechirume. Alright, saka toita sei? Saka takufanira kudzokera kopi fly back kuZimbabwe. Kati alright, inipayese pandikauya all along I thought kuti pamwe nenchirara nevarume then maspam anenge asara kundotora muplastiki kana kuti whatever kukageza sikarudzi yangu ndotora maspam ndofidha. No, it wasn't like that. Dhadha iri rinotoda maspam like 5 liters dzemaspam. Saka chandikatanga kuita ndichiuya kunoku
zvinhu zvandandatoita saka pekutanga ndoti amunogona kuona kunge ndandiri rude enough yekuramba ndichiita zvinhu izvozvo but pamwe pacho ndasisina option but pekutanga ndaitoona kunge zvinogona kutobuda zvakanaka because nenyaya yenhamo nyaya yekubatsira umhuri kumusha kwedu tatosvika kunoku ndarongedza dhata rangu zvakanaka mumba ndarirongedza paipai ndaenda tandoita manje maspam aya nenyaya yeropa rerandikamwa kwekuye ndikasvika pane munhu wechirume even ehug kana kiss ndinokwanisa kudronza kana kudraina maspam kandotomadraina achitoenda kupi kunodyiwa nedax chandokwanisa ngoita kuzadza 5 liters per day yemaspam saka zvatodaro paipai izvezvizvi ndo vanondiziva vanozoziva ndotambira big apple saka ndofanira kuita make sure kuti every day ndine 5 liters kasi kana zvatoramba zvekubig apple kuti 5 liters dzatadza kutokwana ndenge ndakutotsvaga maparties ndiri munhu ndinogara ndine mari kati ndiri munhu ndogara ndine mari anytime any day tinchingoita mapartings tichienda kumaswimmings ikokoko patinchiswima paipai ndichiita eye contact nevamwe varume kana kuti tichimhoresana even nyange mukomana wangu ari 1 akauya nemafriends ake 4 ndotoziva kuti ndatone maspam akawanda because ndinodrina vese because vese ndichavavaga ndichitwa marelatives